Namira mambe pedera mambo kudasa. Namira pedera mambo kudasa. Nditsere na chokwadi. Ndiyagara pazvinhu chokwadi. Ndikaipasha patwane mwa. Ndipasha patwane mwa. Mwari ari batsiro. Mwari ari batsiro. Sangurengo. Pamusoro mama. Yangu yakamira kudai. Hatiti isusu takagara semhuri. Baba nemhuri yake. Saka 2018 ndine munin'ina wakatama anobva aenda kuMozambique. Aenda kuMozambique ndobva asiyana nedu. Saka mushure mezvezvo wakati muna 2008 2013 ndobva akazouya Tendai Mutende. Atanga waenda vanhu vavo votanga kushanda pamunda kare. Vakatanga kunesana baba. Aiwa vakati iwo wauya seiko muyadhimangu uri demu yadhimangu. Ati ndakatengeserwa ndiani. Munira unozi duku. Ndatengeserwa ndiwo. Baba ati aiwa muyadhimangu handidi kuona. Uda udini. Buda wewe muzukuru Tendai mwana watete. Saka pamashure pese pangasoka mukana kana mabwa etogara tenesana wao. Mushure bezvezvo vakaramba ita nharo akati aiwa handibviba apa ndakatekesera. Sikira nyaya yaenda kwaSabhuku. Sabhuku akaiwaenzanisa. Sabhuku akati dzori mimi baba dzorerai mari yake. Baba handidzoreri mari yake. Nekuti ndihana pawakaita ndandisipo. Nyaya ndobva yaenda kwaIshe. Ishe akati aiwa waIshe wanga akuramba maiti ndihana uri mwana utengesera. Ndakangozi ndiri Chimandela. Ndakangozi ndiri mebhinzi basi. Ishe ndobati aiwa chiona kuti wana sekuru waukana. Iwe chisiyana pawanga kumbobvumira paya. Saka wakaramba achikokontinya idi ndokuyaukana kubvisa pastage paya toenda vanhu vakaidi. Kushanda iyo papa. Svikira Ishe wakazoti imini torai gara baba. Torai nyaya muendese kwamama. Shuwa baba wakandituma kwamama ndobva ndaya kwamama. Daruka. Vandapinda nyaya iyo baba varazoya kudaro. Ndatomudarira mama. Ndayatomwa nemama. Ubazi iwe siyana nakuzi muyadi ngema baba. Au makati chisusi utekesana nemu asekuru. Iwo wakadini utekese utaurawo sekuru ini ndatekesa muneni mani. Mimi ndiyani sekuru mdoko. Saka mambo ndobva atomwa kuti iwe urifana kubva pale vanengi. Saka iye vakadaro hana kugutsikana nezvo ndobva aita appeal kwamajistrate. Ada kwamajistrate muna 2014 muna January. Asi kudariko hana kuzoenda pano. Ndobva yakudi. Akadaro hana kuzoya pamunda ndobva angosi. Ndobva ndagara 2014 iyo baba wabva azondipa neindia vati iwe chizarawo mabhana pamundo. Ndobva ndagara mabhana munda waya wese. Saka 2015 baba wakabva ashaika. Tiri muna June. 2015 zvakare muna July Ishe ndobva akabva ashaika. 2015 iyo zvakare anosvikanganisa pa muna October mambo ndipo akabva ashaika. Saka ndakabva ndagara 2016 2017 Sabhuku anga aripo ndobva ashaika. 2018 iye ndobva akabva achiudzwa futi. Akuuya manje kunene wakatondendesa kwaSabhuku. Kuti ine wakatora lengi yangu ndakanatengesera. Ndikaenda kwaSabhuku ati aiwa Sabhuku ndakatani baba ndibaya baba. Ndakatani baba. Baba akati ndipari kuzara mabhana aripo. Sabhuku ati zvokutaura handina basa nazvo. Handina basa nazvo. Mambo akatonga nyaya akatadza kutonga nyaya. Ati aiwa masabato ripo akatongwa nyaya akatongwa ndiani mambo. Ati aiwa mambo akatonga nyaya akatadza kutonga nyaya. Saka nyaya yakabva yaenda kwaIshe. Muzi yakabva atora aiwa iwe urikuita hako. Iwe Ishe wakatoimirira nyaya iyi. Zvakandishanda ndizoti Sabhuku ataura kuti Ishe wakatoimirira nyaya iyi isina kubvira imwe ndodari kwaIshe. Saka aina vana kuti okay iye agarirwa pasi. Saka vakadaro izvozvo ndakaramba ndichingonetsa. Ndaenda kwaIshe. Indaura kuti ndiwo nyaya iripo nyaya yakanaka ndakabva ndadzoka futi kudare kwamama. Ndikati mambo nyaya makazotonga iya baba ari mupenyu. Munhu yawatanga futi waurudini waudidzinga pamunda kare. Mambo akati aiwa ini tsamba iyoyo ndakatonga ina baba wako. Shandisa tsamba iyi. Bhuzi anga kutonderesa kukoti pamajistrate aunotoresa interview kuti ndidi ye mbereki pamunda iyopa. Saka zvadaro izvezvo ndakabva ndagara ndakaushubara iye ndachenda ndataenda kudare kuyo ndibva ndazindimire kushanda palengi iye. Zvadaro ndakaramba ndoresa ndibva ndatora mwanandisawo nyaya kuHigh Court. Ndaendesa nyaya kuHigh Court. Musiwo nyaya taenda kudare nyaya ina kutongwa judgment anopiwa musiwo ndakabva ndapiwa receipt judgment. Mushure mezvo ndichiri kutora judgment ndiani yakatora nguva kuti ndikadao ndiyere ndakati yabuda ndabuda. Hadaro izvezvo ndobva ndazosvika pekuti ndazodzoka futi kudare kwamama 2022. Izvezvo zvaitika 2022 ndobva ndadzoka futi kudare kwamama. Vemama nyaya iri kunetsa. Munhu yautodii ende unotaura kuti zvese zvauri kuita iwe hazvina chiba.
andibvi bakaleli kana andibvi bakala wenza komama urulolelesa mambo akati aiwa azviiti iwewe nyaya ndakatoka na baba wako ndakatopedza baba wako ndakatopedza iwe ufana kugara property haisi yako urude iwe uri muzukuru ndobamuti chibuda kuti uye amuti ubaita ndakuchikunyorera tsamba imene ndikuwa property nditazotonga na baba wako mwene kukote lamaenda kukote mumaenda eviction saka ndobati patsamba iya ndobadaita application eviction zvese nadari zvezvimai nyaya ndapinda mudani nyaya yakataurika nyaya tsamba iya iko haikotiya mani ndandaubotaura majiseti nyaya vane tsamba iri vanapenge tsamba iya hanisikuizwisiswa tsamba iri bhozi tsamba iri kuzi nyaya yakadhisimiswa saka nadari zvezvo majiseti vakazoti right ndavizwa nyaya iyi uzi une tsamba yakanga inayo kuti ine tsamba yako kwamambo tsamba yacho haina kutsarukana wako ine tsamba yako kwamambo saka majiseti waita auraita zva nyaya zvandakuita ine nyaya iyi Tsamba yacho ndikwa Tsamba yakwamambo isinotsarukana ndii. tsamba dzayo handinadzo dzese vanapa yake yakaina yacho ndinadzo Chipeko. Ndipeni haikotoda. Kana nyaya yakusvika kwaikoti. Ine judgment kai. Tipeti iwe. yanga kutsamba ndokomasi Kanisa nyaya kwaikoti. ndini Ini ndani. Ini ndeni ndikatadzani maererano mutevero. ndikaradzanika Ndikatadzani. Right. Saka nyaya iri papi.
right padaita eviction manje pakaita abaya iyo itsamba yakabva kwaikoti padaita eviction apa manje sitokataura ndobvaachititi right dauti ndo marekodzi dzenyu makabva kwaikoti takatongwa izokudii ndipeiwo nguva saka tabana vatodzoka saka takazodzoka manje takabva azodzoka patakapedza kudaro ndobvaachiti ayo ayakuti mafaiapula marekodzi enyu kwaikoti hatorida apa marekodzi enyu hamunavo ndobvaachibvunza kuti kupano ere nejudgment iyo uye kwaikoti iye ndobvati ndobvaibudisa ndobvaidarisa hamba yako iyi haizotsanakura zvakazara bai haizotsanakura kondipe kotoda yacho iri vazandiyava ungashaya kotoda seiko yoruti iyo ndiwakahwina muna dakona kotoda yacho kuti ikuta zvakafanana netsamba yako iyi aiva hati handinava manje ndobvati aiwa kana zvakadaro ini manje ndakuita chezvokuti tsamba yako iwe haisi kutaura zvakazara bai inini zvandakuita chezvokuti ndakupa rimwe zuva razidzoka episode 2023 ndakurikwesta kotoda ndinotiura zvakafanana netsamba yako ira munodzoka ndodi mbouya ndodi ndouya chidzoka ndobva tatodzoka vatadii musosene ndobva tadzoka february vatachipira kudaro kotoda inga ibuyoyo hapana kotoda manje vatoti ndakazokonfirma kwaari waikoti ndati aiwa handidi daritoshanda nemarekodzi tida kuona kotoda yacho tiruta zvakafanana nenero anzi haini ndakazokonfirma nemanje ndobvatobvisiriza daro rayo saka yayangu inini vandirepo kuti anokumbira mambo kuti uyu ngaaembe pamunda vangu aye munda ngewangu ndagari mabao ngaaye ndova nechikumbiro changu usatoti makongo atotaida kudhara because nyaya yako ikabva kwamajistrate ikaenda kwaikoti haidziki kubva kwaikoti chidzika kutouya pandini hazviiti because chakufanira kuita unodzoka nejudgment kwaikoti then haikoti yoinforsa chinodiwa kuinforsa kuti munhu aivhizwa panzvimbo because mauya aramba in your favor although iyi yamambo yorambayo yamambo yakati mutevero ndewedzero hapana ukubvira tapinda nayo kudari yakaitomamava akachionediki ameno iziva mambo akatoiramba kana patakatodzoka mambo akatitsamba akatoriki ndandiziva akatobudisa vhidhiyo mambo akati hai tsamba yako ainaziokaraba iwe idadhitika wakamisa basi kuti dzemunda kudisana idadhikazire kuti munda wako mudzemunda ndiyo sandi wakazotenda kuite eviction kwamazikoti munokutengesa mundombo aina kugara bwera ndizvo proof yekuti akatengesa mundeni pakatengesa baba achiripo wezvatengesa vakabudisana baba iyo wakambopinda mudaya patari nababa baba achimberi iwe proof yekuti wakatengeserwa mundeni mendisimulanga pamusoro yemambo ndichiwa ini ndoitwa ndemutire ndogara muburamu ndikwanda iyi mamandera uyu ndikupokana naye panyaya iyi ndisekuru mwana wevanzadzi yamhavangu nyaya yataura yemunda zvishuwa ndeyekuti ivo mukugarisana kwavo nemunina ukasira zamu iyoyi wakatadza kuwirira nawo muchive niunga pane zvaitika mumbi mavo right munin'ina wabvati no muzukuru nyaya iri panapa ndekuti ini ndatadza kuwirirana namukoma semixed job because mukoma apinda mumba mangu saka ndichakwanisa kunga ndigarisana namukoma pa saka giraundi rangu rinaro panapa ndinoda kutengesa apinda mumba memunini namaini saka akati handikwanisi kuva nyaya yangu kuendesa kumababhiko sisi tiri mapostori isu nyaya dziri tinosunungurisa munhu kana ndaona kuti zvaitwa mhosva naye zvishuwa wakabva asunungurisa mudzimai wake saka uyo akabva atamabva adzika uko saka mudzimai apa akazinga chichitame tibve paground mudzimai akabva aramba akati aine kuwa ndendi saka iye baba mukuru aitotsigira mudzimai usadini usabudebva handiti mazvo saka mudzimai uyo agara uyo akazotaurira kuitsa nyaya kuchechi mudzimai bva azinge dari kuchechi munda wanga wari wasekuru munin'ina wake uyu panga paine dzimba mbiri kicheni yeuswa nebedroom raive ne5 masebesas ne500 wake womudumbu izvi zvakatama kugara kwanangaruranga saka munhu anofanira kunge achitaura nenyaya yemunda ndiye munina because ndiye akau saka titauri nenyaya yemunda iyo kana iye asi but at the same time my hands are tied nenyaya yejudgment
yakatoenda kukoti akaita appeal kukoti judgment futi ikabuda zve-self judgment kuhigh court kwacho akaisa kuhigh court nyaya yake ikatongwa kune high court akapira futi against judgment yakabuda kuhigh court ikatongwa futi ikabuda futi outcome report saka ndisiziva kuti nyaya yaparura kuhigh court futi zvakati akaendesa nyaya yakatanga kutongwa padc ka aibva araswa nemhosva neyo padc aibva tora nyaya yabva aendesa kuhigh court right high court yobva yatonga bva yapa decision handitika right pazvazi nyaya yapera handitika aibva adzokera futi kuhigh court aiti nyaya kwanozwisisa matongero amakaita which means akadzokera futi kuhigh court nyaya yakatonga futi kuhigh court instead kudai vatora nyaya yekuenda kusupreme court judgment iri kuti kwasabhuku ndakaenda kwasabhuku ndikaenda kwahedman ndikafambisa mapepa zviri zviri mugwara zvese ndaifambisa kubva pasabhuku kuenda kwahedman zvikapera sabhuku mambo anga aripo dhara anga aripo but munhu angaita basa rese ndiye mambo apo zvinezva but akuti this judgment ka akaruza nyaya ndiyo handauruza nyaya ini ndiadini ini ndini ndakanyora ndini mutereri izvazvo akamangana nyaya gwai kuti daniel karadzandimaka ndiakaimangana nyaya gwai ndiro right mwaira j their parent who was interdicted from harvesting any produce in the respondents plantation located in Amunakwadi village, Hedman Mandela, lodged an appeal against the decision of the court. The interdict was in relation to a communal homestead in banana plantation thereto. The matter, which was initially placed before the court as an application, was procedurally converted to a fully-fledged trial on the basis of the existence of material disputes of facts. After hearing evidence, the court ordered the following. A. The respondent or anyone operating through him be and are hereby interdicted from using, harvesting any produce in the plaintiff's plantation located in Amunakwadi village, Hedman Mandela. Respondent is ordered not to visit the applicant's piece of land. Respondent to pay cost of suit. Respondent is here. Akamangana nyaya ndiani ndiye apparent respondent ndiani but respondent kandiyato ndorambidzwa usapindepo usabata wanotozungwa manje kuchiramba chakanywa ndotese tizwisisa tiyane sikuandasenda kuti kuda kuti werekai bhato renyu baba mutsike naro nyazozwa statement iri kuti according nenyaya yataura yababa wako respondent yauri kutaura ijudgment yakaibva kwadc ndindakatanga izwaini mutauri parikutsanangwa nyaya iyi ijudgment yakabva kwadc ndindakandambundadhota handinozvizwa ndiine history yese yematongo enyaya yese iri mufairo rejudgment yehigh court yematongo enyaya yangu yese kuti pakati pakatonga paisi pakati zvababa wake zvese zvakuti hazviri nemuvu ndine judgment ndiyo yakangana nayana ndiyo iyo imboerenga parukungoto wakawina imboerenga wena urukungoto wakawina imboerenga tisi nyaya iyi zvayakaita werenga timbo parukungoto ndiwo pako yazoreza mangwani werenga zvisina basa pamwe chirungu chinenge chiri kurasa but yangu yakanga itorineroya nyange werenga parukungoto ndiwo pako right ngatibati pakazi ground 6 and 8 mapasvika mosvika about this ground of appeal
Right. Kara Zanzibar wakaiyiwa nenyaya zviite kwauri. Zviite zvinyatsota clear kwauri ndezvokuti Peter kana Zanzibar ndiyanawo ndibaba akapa Luke kana Zanzibar land yake, apa Luke land yake. Luke ndiye munin'ina wako, munin'ina wako vatadza kugarisana newe zvakanaka. Ndiri kuerenga zviri mupepa, ndiri kuerenga zviri pai zviri mupepa. Matadza kugarisana naLuke. Luke decided to leave. Luke adecided kuenda, wakabva atengesa dzimba dzake nemichero yake, maavocado nemabhanana nechii zvese kuna mutero. Saka iwewe wanga usina simba rekuti uchamire pamberi uchitaura kuti
Luke ngaasatengeseri chii, ngaasatengeseri dzimba dzake nemiti yake kunani Muterere, because imba yakanga isiri land iyo yakanga isiri yeMuta asi yakanga yaLuke. Saka Luke akazaita kuita zvauda neland yake. Luke did not sell the land, he sold mabanana nechii zvese nedzimba dzake kuna Muterere. Saka iwe kana dzandima hauna nyaya. Chaunofanira kutongoita chete ndekuti you cannot evict this guy. You can only evict this guy uchishandisa chii judgment iyi yakapiwa nechi neHigh Court. Saka judgment iyi haisi kukupa manje simba iro. Kana wausotoda judgment iyi apila kwa Supreme Court. Court order ya richi ndio wizara kuona. Anakona kazi ya nini mwenenge. Wewe utani Ndio akaripoti mambo. In the High Court of Zimbabwe, you did Mutare case number 12524 in the matter between Daniel Karazandima and Tendai Muterere. Mutare filed the 20th day of September 2024 before Honorable Mr. Justice Mzenda J in Chambers. Court application, whereupon, after reading documents filed of record, it is ordered that 1. The application does not comply with the rules of this court. It is therefore struck off. Judgment. Decision yakazi High Court iri correct. Decision yakapiwa naMapumutasa. This is like mambo kutasa. Ndio yakazi ndio iri correct. This is the kwa mambo. Yakati decision yakati nzvimbo ndeya Muterere. Land belongs to Tendai Muterere. Decision yakapamswa 22/02/2014. Ndio yakazi High Court ndio iri correct. Saka kana uine zvoda kuita mambo chine chiri kuHigh Court achidziki kuya pasi. Ini kwangu da kungotsva kubatsirwa hangu chete kuti unzwisise zviri kutaurwa nechirungu chiri muHigh Court kuti chiri kuti uchinzwisise. Ndozvandanoda kubatsira chete. Handina kuti ndinoda kutonga nyaya yo, handitongi. Kana nyaya yatopfuura yatogwa High Court it means yakutobva kuHigh Court yakutokwira kuenda Supreme Court. Haichadziki futi bai. Dai kuzwa paine instruction yakapiwa neHigh Court kuti nyaya ngaidzoke back kuna Mapumutasa ndaiita. But now hapana bai. Decision yakatongopiwa kuZimbabwe hapana chirumba. Hapana. Saka itakupi chita yapirwa again Supreme Court. Kuira itokomera mabundi. Iye kuna tambai naye. Aliona haina court order kana magistrate order kuti court order ichatsamba hivi. Pane judgment. Judgment makapiwa here. Tati makapiwa here judgment yeHigh Court. Iyo inakupa hivi. Makapiwa. Iri kuti ila anokusikana kana musinabwirana naye muchaidi una Mapumutasa. Kana musinabwirana naye mabwendo Supreme Court. Ndozvandikutaurirai. Pandikuwege kuti nditori kuHigh Court mambo ndabyatsamba. Patata kuti nditsamba. Ndakatora ngoti ndipyo. Nditori muemo ndakataka kuita gakawana izvi panakabyatsamba. Iwe register akari muofisi make bro. Ali mazazi akari. Ndo muofisi make abuna muofisi patatu kuletsa. Bati aiwa. Akakuba anotora zvakawanda. Imi mukuletsa nyaya. Imi mani makaudza nyaya. Ada kutora chinhu. Ani makaudza nyaya High Court ndikati ndinakapira nyaya High Court. Ndikuzwa ndini makadzosera munda iye. Lende iye. Uyu manje akandipatsamba. Animuona. Bozi ndakada kudhimana kuti aiwa urutipatsamba mandipai. But ndini ndokutsikana sendi zoti judgment judge ndio zvaira wari ndira handisi kuona. Kana jaji atonga nyaya wamwe wese vanaregistira vanani kune vanoda kuhire Mwari nekukunyaradza iwo jaji mambo zvakafanira kuti mukabuda pagedhe mukabuda padhova zvandinokutaurai muno hapana chazvichinja pagedhe because ndo zvinonyorwa pano paOC4 wamwe wese kune kwakunyaradzana pano. Asi decision yaita sei? Apa decision iri very clear baba.
kuti lendi yamuda kukidzana nezvayo yanga yaburiswa mumhuri because yakanga yapiwa munhu kani, yakanga yapiwa Luke kana Dzandima. Luke ndobva adecida kuti lendi yangu ndaakudisposa dzimba dzangu nemichero yangu ndichipa kunani, kuna mutereri. Reason being inini namukoma wangu tichigarisana handichagarisana. Handichazima. Bye bye.